Madokachere mabuja akanakisa tauya dzanyasi nhau zuva rechi23 mwedzi uno waNdira, apo tiri kurangarira makore 5 kubva gore ratisiya Oliver Tuku Mutukudzi. Tikundoti #RIP Tuku. Rekaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi. Tshabangu nyasi agoburika pachena kutoti haiwa ari kuita kupakura zvachekupakurira ZANU-PF zvigaro zvakahwiniwa nobato roCCC. Ipapa kubva ipo ahwinapo abva atotadza kuisa vanhu 5 mumakanzuru, wairi wokuChiredzi, wairi womuHarare, pabodzi nomubodzi wokumanyame, wese wabva watoita kuisiwa kuZANU-PF. Yabva yahwina zvayo iribekana aikwikwidza. Unobva waona kuti zviribekana chokuita nozvaaireketa kuti kwai kwagoisiwa vanhu vasirivo, vanhu vangu vachidiwa novanhu kuno nokuno. Aiwa atoda chekupa ZANU-PF zvigaro. Aiwa rekai tione kumagumoku kuno nyaya. Mangwana Jobho Sikhala ndipo achazoziwa kuti ari kuburitsiwa chere mujere kana kuti ari kutomugara. Ipapa wazhinji wari kuringira kuti agoburitsiwe. Nozuro vamwe wagoita zvokuenda kuratidzira kumuzinda weZimbabwe kubulletin. Rekai tirambe takaringa ipapo kuona kuti zvinopera zvakaita sei. Kanzuro yeguta roBulawayo yatopindawo muforobodzi iri kupinda guta roHarare rokureketa kuti zviri kuitiwa noZinara zvokuti wanoita kuita kutsvotidza tumari tunofanira kunge tichisenzesiwa nhadzira mugwagwa zvisvinuba. Zinara ndo inotora mari dzese dzomugwagwa, asi iyo inozoita zvokuti inofanira kuti ipe nzvimbo dzese makanzuro ese mari dzokuti wanhadzire mugwagwa, asi zviri kuzoitika zvisvinu. Wari kuhwadziwa fani. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichipera zvakadando chere kana kuti zvichasvika kupi. Dare reparamende nyasi raenderera mberi nokutambisa mari kwaranga riri kuita haro makore eseya. Ipapa wagotoenda zvavo kumapopo maVictoria Falls koita musangano kwaivo kuronga kuti toda kutekaira sei. Warume zvakaita kuoma chaizvo. Ipapa apa unoona kuti zvadandi vanenge varimo mumahotera makuru wachigara mubodzi wachidya wachiguta wachipfatsurapo kare, asi kumba yawo nyowani yodare paramende tsvai yakavhurwa nawamunangarwa kuno nzvimbo dzokuti vanokwanisa kuitira musangano yakadandi. Kuno ukazvibvunza kuti kohoko nai muri kuitira uku, unotoona kutoti aiwaba wari kudaba izvozvo, wari kuda zvinopedza mari ndo zvavari kuda. Idirikai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Mutungamiri wenyika weBelarus Lukashenko kwayagopa sangano ramai munangarwa Angel of Hope Foundation agoripa rimwe gonyeti, riri gonyeti rinokwanisa kuita kiriniki. Kwaipapa wafara chaizvo, kunyange wamunangarwa watoendawo kotambira gonyetiro kuti zviite zvisvinu. Unobva waona kuti wabi yedu aiwa kutambira kuwanokuda. Hino kuti zvichapera zvakaita sei, ticharamba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Wozeki wagoreketayo kuti tanhadzirira isu sarudzo ngadzichitouya kana kweru chaiko. Kwai zuva rechitatu richasvika takaita kumirira chaiko, kumirira kuti sarudzo dziitiwe munzvimbo dzese dzadziri kufanira kuitiwa. Dzimwe nzvimbo dziribe kana wanhu wari kuvhoterwa pachiribe sarudzo dziri kuitiwa, wanhuwo watoenzindo watopo wandomirira basi kutora mhiko. Charamba hedu takatoringa. Ukuzesa yagopa mandiregerera kwai chitirekererai wanhu wokubvumba nokutoti ipapa kwakabiwa tambo inotora magetsi makawanda mazhinji yakarepa makilomita 5 chaiwo, kwai yakabiwa nematsotsi. Kuno ana mbavhawo wabva wasiya nzvimbo yobvumba yese iribe kana pokuringa. Idi zvinoita kunyadzisa. Rekai hedu tirambe takandoringa kuti zvinopera sei. Uku Wopoteras watandapo kare kuita zvinoita kuti upenyu hwevanhu huite kutinya kuoma. Ipapa wagotoreketa kuti kwai
wanhu vari kuseenzesa dandemutande reStarlink raElon Musk riya, kwai tikauya tiri kutokusungai motogara mujere chaiko nekutoti munenge muna mhosva yekuseenzesa zvinhu zvisingabvumirweba. Wari kutadza chere kuziva kuti wanhu vari kutengesa Starlink muZimbabwe wanhu mazita oZANU-PF. Kuno kana vanhu vavo vari mazita oZANU-PF, endai kakuwasunga kabodziko. Kana muri kutoziva kuti ningi nanhingi kundotsvaka paFacebook po unotowaona, endai kowasunga. Hwii kuita kuburitsa tsamba kuti pai tichauya kokusungai, tibvirei kumhepo. Ipapa unotoona kutoti tsvee kuti waite bau rokuti rekai tiite kuti Starlink iyo ipinde munyika zviri pamutemo wari kudaba kuti ipinde zviri pamutemo. Tandosarira tega tega Botswana, Mozambique, Zambia, Swaziland dzese dzayamo yakutotinhira izvezvi. Rekai tione kuti wachaikona chere nyaya yauri kuda kutanda iyi. Wanhu vanorwara nechirwere kana kuti vanogara nousope hwari kuchema fani kuti kwaiwa mudhuri wakaita kuti tsitsirira chaizvo. Mitero yawakagweisa ipapa kwairi kutosvika zvikamu 20 chaiyo kubva muzana, 20%. Kuti kana tikada magirazi okupfekera kana tikada zvokuzora zvese zvakundopinziwa ipapo, mabi yangu, unobva waita kuona kuti palibe chizvinhu vari kugara wakaita kusviniwa chaiko, asi zviri kuvarwadza nekutoti ndo zvinhu zvinoita kuti wachimbidze kupfa kana kuti wakare upenyu hwakarepa. Wanoita zvourimisi hwagotiwo kwaita makonye African armyworm pachirungu, kwai izvezvi ari kuita kutekeshera, asi kana mhando yaboya kwaibva imatinyepa kutoti tikupei mishonga yekufirita kuti apfe. Mabuja, kana makambofunga kuti hwendo huno muchakohwa, heno mabi yangu wakomana, nekuti muitire zviri kuita izvi kuchasunziwa kwete mbichana. Wanga wakasungirira tuchibahwe kana chii, ibva manyatsa kusungirira. Wanga wari kuita zvokuti tichazoona pamberipa, pachiribe pamberi pokuona, nekutoti zvaita kunyangariwa chaiko. Kuribe chokudya hwendo huno, rekai tione kuti ichakoneka chere nyaya yacho. Wabi yedu maZimbabwe 3 wasungiwa kuSouth Africa nekuti kwaiwa gokuba mumwe mutyairi wegonyeti akavharira nzira bhazi rawo rainge richitiza mapurisa womuSouth Africa mo. Wakomana, nyaya yacho ukatoimbwa unoita kunyara kusaya pokuringa chaiko. Rekai hedu tione kuti wachaipedza sei nyaya yacho, asi zviri kuita kuvarwadza. Wanoringa zvomutambo yebhora yomuAfrica woCAF wakauya koringa nhandare yorufaro, wakati waba iribe kuitiwa zvisvinu kunowa kuro gutaro iwo mafume wabva watofuma kutoti woCAF wari kureketa hawo tati tapedza basi taada kuenderera mberi zvakawanda zvokureketa zvavari kureketazvo. Palibe chiri kuburika chisvinu ipapo. Rekai tione kuti pazvichapera zvinenge zviri papi, nokutoti tiri kurwadziwa fani. Taifungira kuti nguva ino wanenge wanhadzirisa kuti kana mvura ikanaya yakawanda ireke kugozara mukati kuti zviite zvinoitawo kunana Britain koko yatinogaroona paTV iya inoti nyange kukanaya inoita zvokuungana. Rekai tigokunyepai kuti zvinenge zvichimbopera sei ipapo. Tochiri ngadzi iri kuitika pasi rese. Waramaposa wazodzinga mubiyawo Tabi Lyoka. Heno iye Tabi kuti mbani waakavhiringana naye nekuti vanhu waiziva kuti aribe chinhu, aribe mapepa okuti ndidhokota. Kuno wakandomusiya wachiita zvinoita ZANU-PF zviya kuti ukaita chawaita chisiricho wanondokusiya wochengeta kuti tazviona pano, mozoona makore 5 paunonzi itai ichi ukaramba obva wandoti bvu ndozvakiitiwa. Asi rekai tione kuti ichapera yakaita sei. Kuno mugodhi kuZambia wakaita kuzara mvura zvokutoti ipapa vanhu varimo mukati wakutadza kuburika. Rekai tione kuti wachakona chire kuwaburisa. Kwai vamwe wacho wari kusanganisira waChina chaiwo wanga wachichera ipapo. Hino kuti zvichapera sei tinenge takandoringa tichizokunyepai.
mutungamiri wehurumende yeliberia aribe kuzoboeka kubva puno zuro paabisiwa pakati pokureketa mureketo wacheyo kugashira icho chigaro chokuita mutungamiri wenyika. Zvazvinodaripa muti munyoro kuita kumukirira nokuhwara. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Tichakunyepai kana azoboeka kuti anenge aboeka kupi. Rwanda yati nyika yeBurundi iri kutsvaka kuivhiringidza nokutoti mutungamiri wenyika yeBurundi agoreketa kuti vakomana veRwanda vari kuita mitsepwede yakanyanyitsa. Rekai tione hedu kwainoperera nyaya yacho, asi vakomana veRwanda vava vanoita kuvhundutsa zvavanozoita pakatipa. Ticharamba hedu takandoringa. America yaisa zvinango zveupfumi kukambani yondege yakanzi Fly Baghdad yokuIran. Vanopedza kuisa zvirango zvizvi. Rekai tione hedu kuti zvinoita zvichaita chere izvozvo. Kambani yoNetflix ipapa yagotenga mvumo yokuti iratidze pachena mutambo WWE Raw paunenge uchiitiwa live match pachirungu. Ndokekutanda kuita kwawoku kuti waboye mutambo yawanenge wachiratidza pachena. Rekai tione wakomana zvinenge zvichiita kunakidza izvi. Rekai hedu tirambe takandoringa. Kumberiku ana SuperSport wachachema. Equatorial Guinea, Cape Verde, Senegal, Nigeria, Egypt noCameroon pari zvino ndidzo nyika dzapinda kumutambo yonyika 13 dzasara kuAFCON kuti makorokoto. Kureketa kuno kuri kutamba Mauritius neAlgeria, Angola noBurkina Faso izvezvi. Asi Ghana yakajiwa ipapa. Gambia ikajiwa noCameroon no2-3. Guinea yajiwa noSenegal no2-0. Rekai tione kuti zvinenge zvakadini. Asi zvezvidaro mabuja, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.